Jesu, mudze Jesu, unosuwa neurombo here. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, masodzi ari kudona here. Mudze Jesu, mudze Jesu, munezvitema zvavigwa here. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, muri kutya dambudzoro here. Mudze Jesu, mudze Jesu, iye achakubatsira iwe. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, wacharufu runouya here. Mudze Jesu, mudze Jesu, unodisa umambo wa Jesu. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka. Zwai vana vaMwari, tava kutenda Ishe nekutiwanisa zvomwe mukana wokudzidza soko rawo. Kati mokudzidza kwatichaita nhasi, tida kudzidza nemusoro wenyaya unotiwo kutsvaga kufadza vaJudha. Kutsvaga kufadza vaJudha. Regai tinzwe kuti Bhaibheri rinoti kudii pamusoro penyaya tichange tiri kudzidza nezvayo. Tikaenda pana Galatians chapter 1, tinosvika pana Galatians chapter 1 vesi ya 1 iri kutiyo panapa: Pauro muapostora, usina kubva kuvanhu kana kumutumwa usina kana kutumwa nomunhu, asi naJesu Kristu naMwari Baba wakamumutsa kubva kuvakafa. Pauro ari kuti iye achizvindodzvisa kuvaGaratia, ari kuti iye, inini Pauro muapostora, handina kubva kumunhu, handina kana kutumwa nomunhu, asi naJesu Kristu naMwari Baba ndo vakandimutsa kubva kuvakafa. Mukati mokurarama kwaPaul, achiita basa raaifunga kuti basa iri ibasa rakarurama, achiuraya
vatendi anosanganikwa naye namuponesi Jesu panzira yeDhamasiko. Ndo paanotaura naye onzi, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akati, ndimaniko Ishe? Zvikanzi, ndini Kristu waunotambudza. Ndo kwaanotorwa naKristu. Ndosaka ari kuti inini handina kubva kuvanhu, ndakatobva kuna Mwari. Saka kana ndokuparidzirai vhangeri, handikuparidzirei vhangeri inobva kuvanhu kana inokufadzai, asi ndinotaura vhangeri inobva kuna Mwari, nekuti ndinobva kuna Mwari. Mukutaura kwaPaul ari kutaura achizivisa vanhu kwaanobva. Ari kuvazivisa, ari kurakidza kuti haana kana fevha yaanoda kubva kuvanhu, nekuti haana kubva kuvanhu, saka haatsvagi kana fevha kubva kuno umwe munhu. Kune vanhu vakawanda vane vanhu vavo, vanitori nemazita ekutoti inini ndiri wanhingi, nekuda kwokuti ndiye akandiunza kusangano rino iri. Kana achiita zvinhu anotsvaga kuti amufadze. Ndosaka daisa musoro nyaya unoti kutsvaga kufadza vaJudha. Ande pana Romans chapter 8 verse ndeya 8 iri kutiyo, zvino vari munyama havagoni kufadza Mwari. Vanhu vari kurarama nenyama, vachiita zvinodiwa nenyama, havagoni kufadza Mwari. Saka Pauro paari kuti inini handina kubva kuvanhu, handiudzwi zvokuita navanhu, kana kuti handina kubva kuvanhu, handiite zvinoda vanhu. Ndezvekuti ari kuti inini nekuda kwokuti handisi munyama, ndiri muna Kristu, nekuti iye anototi inini handichiri ndinorarama, asi akurarama mandiri ndiKristu. Saka ari kuti panapa handigoni kufadza vanhu, zviri nani ndifadze Mwari. Galatians chapter 1 verse ya 10 ine zvairi kutidzidzisa pavhesi ya 10 iri kutiyo, nokuti zvino ndinoita ushamwari navanhu here kana naMwari? Kana ndinotsvaka kufadza vanhu here kana kufadza vanhu? Naizvozvo handizaiva muranda waKristu. Zvikanzi panapa ndingaita ushamwari navanhu here? Ushamwari hwandingaita inini, ushamwari hwandingatoita naMwari, kwete nevanhu. Nekuti ndikatsvaka kufadza vanhu, handingave muranda waKristu. Vakawanda vanotsvaka kufadza vanhu, vakawanda vanoita zvinhu zvekuda kuti ndida kufadza nhingi. Saka mukuda kufadza vanhu, vanogona kupinda ivhini kana muchivi, nekuti ari kutsvaka kufadza munhu. Kune zvinhu zvandakaona zvinoitwa nevanasikana nevanhukadzi, zvekuti vanotsvaka kufadza munhurume. Uchiona munhu achibvisa nguo dzake, achisangana achirara nemunhurume, havasina kana kubvisa sendi kumba, nekuti ada kutsvaga kumufadza. Ndakaona vanasikana vakawanda achara kuti ndaigodi, ndaida kuti asaende, asi akasiyiwa iye amufadza. Saka hazvisi nyaya yekufadza vanhu, zvaiva nani kuti ufadze Mwari. Soro nyaya uri kuti kutsvaka kufadza vaJudha. Ngenyi iwe uchitsvaka kufadza vaJudha? Ngenyi uchitsvaka kufadza vaJudha? Yesu ungavafadza hako, asi mukati meBhaibheri rangu randiroverenga mazuva ose, handina kuona wakafadza vaJudha ane zita riri mutsamba roupenyu. Nzwai zvinotaura Mark chapter 15 verse ya 15 iri kutiyo panapa, zvino Pirato, nokuti wakanga achida kufadza vanhu vazhinji, akavasunungurira Bharabhasi, asi Jesu wakamuroveresa akamuisa kwavari kuti aroverwe pamuchinjikwa. Pirato wakatsvaka kufadza vanhu vazhinji.
mukutsvaka kwake kufadza vanhu akatumira Jesu kuti aende kundoroverwa pamuchinjikwa. Kwakutsvaka nzira yekuti afadze vanhu, akaona akabvunza akati, zvino ndiani wandingakusunungurirai, Bharabhasi kana Jesu? Zvikanzi navanhu nekuti waida kuti avafadze, zvikanzi tisunungurire Bharabhasi, asi Jesu ngaaroverwe. Kutsvaka kufadza vaJudha. Ndinoda kufarira nyaya iyi yekusunungurwa kwaBharabhasi. Ndakati ndiri kutsvaga kuti nyaya iyi ine zvimwe zvaimiririrwa nayo here kuOld Testament. Ndakaona ndichidzidza pamusoro pembudzi yainzi Azazeri nembudzi yaMwari. Saka mbudzi yaMwari yaiti kana yasarudzwa yaiswa, because vaikanda mijenya inenge yanzi ndeyaMwari, yaiurawa yoiswa paaritari, ropa rayo rosaswa, imbudzi yaMwari. Asi Azazeri yaitorwa yoiswa zvivi, yorevererwa zvivi zvavanhu, yoendwa yonokandwa kudhezeti. Saka apa paizadzikisika chiprofita kuti yaMwari yaifana kuenda pamuchinjikwa, asi Azazeri, Bharabhasi, waifana kuregerwa achienda kuti zvizadzikisike. Zvinhu zvakawanda zvakazadzikisika mukati mebhaibheri. Regai timboenda panyaya iyo timbozipirwa tisati tadzoka mukati menyaya yekutsvaka kufadza vaJudha. Ukaenda pana Genesis chapter 22 unowana paine nyaya yaIsaac achitorwa kuti aende anopiriswa sechipiriso. Ndinonakidzwa nevhesi 7 na8. Vhesi 7 inotiyo, zvino Isaac akabvunza baba wake akati, nhai baba wangu. Baba wake akapindura akati, ndiri pano hangu mwanangu. Zvikanzi zvimwe zvose tinazvo, asi gwayana rechipiriso riripi? Isaac, chinondifadza ndechekuti pakufamba kwakaita 3 days haana kubvunza nyaya iyi kuna baba wake, vakomana namadhongi varipo. Waiziva kuti nyaya dzemumba dzinongotaurwa paine vanhu vemumba. Pati kune vanhu vane dambudziko rekuda kubvunza zvinhu zvekumba pajekerere. Unogona kutobvunzwa namai Dhoka vachibvunza Eredha murume wavo, nhai baba, mazotite vanhu vese vachinzwa zvinhu zvavangaifanira kubvunzana kumba vanozvibvunzana pajekerere. Musabvunza vakomana namadhongi varipo. Mirai vakomana namadhongi vasare, kana vasara mozobvunzana nyaya dzekumba. Isaac abvunza nyaya dzekumba, vakomana namadhongi vasisipo. Mudhara anopindura. Mudhara achipindura anotiye, Mwari amene uchapa. God himself, iye Mwari amene, ndiye uchapa chibayiro. Saka mudhara paari kupindura, ari kupindura nyaya iyi achirakidza kuti Mwari amene ndiye uchazvipa sechibayiro, because ari kuti God himself, Mwari amene. Saka mudhara apindura. Enda pana Genesis chapter 20 verse ya 7 inotiyo, paya pakambonyepa mutana achiti, uyu munhu uyu iye hanzvadzi yangu. Inozoenda pavhesi ya7 pova panzi, imi mambo imi, regerai mukadzi wemunhu nekuti munhu uyu muprofita. Ndombotsvaga kuti mudhara akaprofita papi paari kunzi muprofita. But anoprofita pana Genesis chapter 22 verse ya 8 paanoti God himself, Mwari amene uchazvipa sechibayiro kuvana vake. Kaenda Genesis chapter 22 verse ya 6, Abrahamu anotora huni kwa kutakudza Isaac. Abrahamu atora huni achitakudza Isaac
ukatsvaga nyaya yacho unoona kuti kuNew Testament unovaona vachitakudza Jesu muchinjikwa. Nyaya iri kuzadzikisika yechiprofita chakaitika pagomo reMoria, kuti mukomana paaitakura huni dzake dzechipiriso, Jesu unotakura muchinjikwa wake. Saka mudhara akaprofita zvokwadi kuti God himself hana kureva nhema. Dhara atakura huni, atakudza mwana huni. VaJudha nekuti vakanga vatsvaga kufadzwa, vanotakudza Jesu muchinjikwa. Dhara ukaenda pana Genesis chapter 22 pavhesi ya 13 unoona Mwari achitaura kuti tarira, tora gwayana rine nyanga dzakabatwa mukati momuti. VaJudha vanoti vakuendesa Jesu pamuchinjikwa, vanotora crown yeminzwa kuti chiprofita chemudhara chizadzikisike. Mwari ngaavongwe. Saka tira kungoti tizive kuti hakuna chinhu chaitika kuOld Testament chisina kuzadziswa kuNew Testament. Asi regai tidzidze nyaya yedu yekutsvaka kufadza vaJudha. Andei pana Acts chapter 24 verse ndeya 27. Acts chapter 24, mabasa avapostori chapter 24 verse ndeya 27. Regai tidzidze tione kuti Mwari anoti kudii kwatiri. Zvikanzi panapa pavhesi ya 27 pana Acts chapter 24 verse ya 27 iri kuti iyo panapa, asi makore maviri akati apera, Petro Feriko akapinda panzvimbo yaFirikos. Zvino Firikos achida kufadza vaJudha akasiya Pauro akasungwa. Waitsvaka kufadza vaJudha kwakusiya Paul ari muusungwa nekuda kutsvaka kufadza vaJudha. Zvingani zvatiri kuita mukati meupenyu tichitsvaka kufadza vaJudha? Tiri kusiya hama dzedu dziri mukati mematambudziko nekuda kufadza vaJudha. Takatsvaka kufadza kunyangwe vezvematongerwo enyika. Takatsvaka kufadza vari munyika. Takatsvaka kufadza maneighbors tikarova madzimai. Takatsvaka kufadza vari munyika. Tikadzinga vana vavakoma, tikadzinga vana vevaning'ina, tichitsvaka kufadza vaJudha. Ko, wadirei kutsvaka kufadza vaJudha? Zvaingadii waingatsvaka kufadza Kristu pakutsvaka kufadza vaJudha? Ukatsvaka kufadza vaJudha, hazvaingakuitira kuti uponeseke. Wadii watsvaka kufadza Mwari? Regai tiende pana Acts chapter 25 verse ya 9. Mabasa avapostori chapter 25 verse ya 9 iri kuti iyo panapa, zvino Festo achida kufadza vaJudha akapindura Pauro akati, unoda here kukwira Jerusarema undotongwa ko pamberi pamusoro pezvinhu izvi? Waitsvaka kufadza vaJudha. VaJudha vane zvinhu zvakawanda zvavanoda zvavaiita. Vaingotsvaka kufadza vaJudha. Ukadzidza Bhaibheri rinondibuditsira pachena imwe nguva Herodhi anotora Jakobho kwakumuuraya. Zvikanzi Herodhi aona kuti zvafadza vaJudha akasunga naPitawo. Wakatsvaka zvaifadza vaJudha. Zvingani zvatiri kuita mukati meupenyu hwedu zvekutsvaka kufadza vamwe vanhu zvisinei nechekuita kufadza Mwari? Zvine kawanda zvatakaita. Wakatadza kugara nemwana womukoma wako nenyaya yekuti maneighbors aitaura zvaanoda ukatsvaka kuvafadza. Wakatadza kuendesa mwana watete vako nherera iyaye nekuti waitsvaka kufadza vaJudha. Wakatadza kuita zvimwe zvinhu zvawaifanira kuti uite nekuda kwokuti waida kufadza
vaJudha. Vamwe vanhu vachitsvaga kufadza vaJudha, umwe muroora akazotora foni kwakufonera shamwari yake. Amwene vake vabva kumusha, vasvika pamba, avagadzirira tii, vari kunwa tii, nekuti waida kutsvaga kufadza shamwari yake. Kwakufonera shamwari yake zvikanzi, shamwari, chikopokopo chalenda chiri kutonwa dhiziri. Ndivamwene vari kunzi chikopokopo chalenda chiri kunwa dhiziri, nekuti ada kutsvaga kufadza shamwari yake, achiti vamwene vakamuchengetera murume kusvikira akura asvike pakumuroora vakunzi chikopokopo chiri kunwa dhiziri, vachinwa tii ndo iri kunzi dhiziri. Nekutsvaga kufadza vaJudha, wadirei kufadza vanhu nekushusha vamwene vako? Wadirei kufadza vanhu nekutambudza hama dzako? Kune vamwe vasingadi kana kushanyirwa nehama dzavo, vanoti dzikasvika chaanotanga kubvunzwa nechekunzi mafonerani. Iwe wakambofonerani kuti uve panyika? Kuri kutsvaga kufadza vaJudha. Inini vangu kumba kwangu vakangoya zvisina nemusoro wese, ndotovaudza kuti dzokerai. But rega ndikudze hama, nerimwe rezuva tichataura umwe musoro nenyaya unotiwo tinogona kungomuka tafanana. Ende zveshuwa tinogona kumuka tafanana usisina zvauri kuvhaira nazvo zviri kukutadzisa kuchengeta hama uchitsvaka kufadza vaJudha. Usatsvaka kufadza vaJudha, tsvaga kufadza Mwari, nekuti kufadza Mwari kune zvikomborero zvikuru izvo zvinoita kuti tirarame zvakanaka, Mwari achitiitira nyasha. Tsvaka kufadza Mwari, usatsvaka kufadza vaJudha. Vose mukati meBhaibheri vaitsvaka kufadza vaJudha. Ukaenda kuOld Testament unosvika painana Kora nana Dhatani vaiita mbiri yekunetsa Mozisi vachitsvaka kufadza vazhinji, asi vanhu ivava huvawani vakamedzwa nepasi. Vaitsvaka kufadza vaJudha. Ko iwewe ngenyi uchitsvaka kufadza vanhu, uchiitira hama dzako utsinye nekuda kwokuti unoda kutsvaka kufadza vaJudha? Tikaenda pana Acts chapter 12 pabva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya5, ndo patinowana nyaya yaHerodhi achitsvaka kufadza vanhu. Kwakutobata Pita, kwakutomisa mutorongo, amuisa mutorongo, Pita kwakutozobuditswa nengirozi, asi iye chaaitsvaka ndechekufadza vaJudha. Hama wadikani, regai nitaure ndichiti ngatiregei kutsvaka kufadza vaJudha. Zvainga zvakadii tingatsvaka kufadza Mwari? Tikatsvaka kufadza Mwari, izvozvo zvichaita kuti kunyangwa namazita edu anyogwe mutsamba roupenyu, Mwari achitiitira nyasha. Kaenda pana Luke chapter 2 pavhesi ya52, inotiudza pamusoro pekukura kwaJesu, zvikanzi mukukura kwake wakafadza Mwari navanhu. Saka chatingaita muupenyu kufadza Mwari navanhu, kwete kufadza vaJudha. Nekuti vanhu vazhinji vachitsvaga kufadza vaJudha vakaita zvinhu zvakawanda, zvimwe zvacho zvinoitika even mukati mechechi. Mwe elda anogona kusimuka otopa leseni iri kubetsera vana vaMwari kuti vaponeseke, asi nekuda kwokuti zvimwe elda vacho havana kudzidza, havagoni kuverenga kana chirungu, iye vari kudzidzisa vachiverenga Bhaibheri ravo rechishona, kune mumwe aringorimo muchechi anongoda kutsvaga kufadza vaJudha. Anobva ataura, you know what elder, you know, akutovhiringa elda nekuda kwokuti chirungu hachina kupinda mupfungwa dzavo, vanogona kuvhiringika leseni vachivhiringwa nemunhu atsvaga kufadza vaJudha. Otonitaikuudzai kuti havagoni kudzidzisa kutsvaka kufadza vaJudha. Wadirei kuita zvinhu zvakadaro? Tinokota mabhuku akawanda tichitsvaka kufadza vaJudha. Tadii tatsvaka soko raMwari ritibetsere?
mukati mokurarama kwedu tikaita chinhu chakanaka, Jehovha dzimwe nguva anombotaura naKaini akati, kaita zvakanaka, mwoyo wako haungafari here? Ko, wadiwa ngoita zvakanaka, kwete kutsvaga kufadza vaJudha. Vanasikana, makatsvaka kufadza vaJudha. Vanakomana, makatsvaka kufadza vaJudha, mukaita zvimwe zvinhu zvamaisafana kuita nekutsvaka kufadza vaJudha. Kune vanasikana vanofamba vari half naked vachitsvaka kufadza vaJudha. Kavatsiura vanoti, that's my right. Marights ako, but usatsvaka kufadza vaJudha. Wakatsvaka kufadza vaJudha nekuvaratidza mwiri wako, saka pavakakuona wakawanei? Nai vakomana, zvamakatsvaka kufadza vaJudha muchiita mbiri yekuti inini vose vasikana ndinofanira kuti ndivazive, makawanei? Bhaibheri rangu rinoti upombwe. Imi moti tisu mashasha acho. Bhaibheri roti kutsvaka kufadza vaJudha. Tanga tadii tapfeka Kristu, tararama saKristu. Tikararama saKristu tinenge takunda. Regai munzwe hama wadikani. Kaenda pana Romans chapter 13 verse ya 14 inotiyo, asi pfekai Ishe Kristu. Musatsvaka kufadza nyama pakuchiva kwayo. Pfekai Ishe Jesu Kristu. Musatsvaka kufadza nyama pakuchiva kwayo. Ndinonakidzwa nemukomana akabarwa riri bofu ari pana John chapter 9. Katanga nayo kubva pavhesi ya 8 kusvika pavhesi ya 25. Unoona zvinhu zvakaitwa nemukomana. Jesu anoti asvika kwaari anotora dope, mate ake kwakukanya dope, kwakuzora munhu kumeso, kwakumuti famba unogeza. Unoziva kufamba usingazivi pauri kuenda pausina kumboona idambudziko guru. Asi regai ndikudzei, ndo zvinoita rwendo rwokutenda. Haisi nyore kuti urarame chiKristu pasina matambudziko anombokuwira. Komana anofamba oenda onoshamba kumeso kwake, pakudzoka kwake ndo panotanga nyaya. Vanhu vanga vakamutarira achizorwa dope kumeso, vanhu vakamutarira achienda kundogeza, asi ava kudzoka vanotsvaka kufadzana, votanga kubvunzana zvikanzi, imi haasi here aigara pamusiwo uyu? Vamwe vakati anenge akafanana naiye. Vamwe vakati ayewa ndiye iye, ndokupindura zvikanzi ndini, zvikanzi saka chitiudza kuti waakuona sei. Vanhu vanotsvaga kufadzana vakomana. Havana kuita hanya kuvakana nemufaro wekuti mukomana anga asingaona achitambura upenyu hwake hwese kubva achizvarwa ava kuona. Asi chavanototsvaga ndechekuti saka waakuona sei. Mukomana ndokuvatsanangurira zvaaitirwa zvikanzi mumwe munhu. Haana kutomuziva, akatoti mumwe munhu. Wakauya akasvipa mate ake akaakanya akandizorera kumeso akanditi enda unoshamba, ndikanoshamba. Iko zvino ndava kuona. Vari kuitira nharo naye zvikanzi vakomana uyu mukomana uyu ngatimutorei tiende naye kuvaFarisi navanyori navaSadhusi vambonomubvunzawo. Kwakuenda naye kuvaprista vakuru, vakuru vachimuona vakamuziva, asi vakamubvunza kuti iwe shamwariwe, iwewe tiudze nyaya yako, waona sei? Zvikanzi inini chaita kuti ndione ndeichi neichi neichi. Achibva atsanangura, vachibva vatanga kutomunetsa nenyaya yekuona kwaaita. Kune vazhinji vakakuona iwe uchitambura, asiko zvino nekuda kwokuti wabudirira waakuonekerawo, vanotanga kubvunzana kuti haana kuromba, kuti haana kuenda kwakati, kuti haana kudai. Havana hanya nekuti iwe upore kana kuti uone wakarwara nguva huru. Havana kana kuva nehanya, vanotorwadziwa nekupora kwako nekuti vanotsvaga kufadzana. Vachidaro ndinonakidzwa vabereki vauya vanobvunzwa zvikanzi tiudzei
ndiye mwana wenyu here? Zvikanzi hongu, ndiye mwana wedu, tinomuziva, ndiye wakaberekwa ari bofu, asi hatizivi kuti waakuona sei. Mubvunzei akura. Zvikanzi vakapindura kudaro vachitya vaJudha. Saka vakatsvaka kufadza vaJudha. Chavaitya nekuti hanzi vaJudha vakanga vatenderana kuti ani akanga angoti uyu isu tobva tamudzinga musinagoge. Kune vakawanda vakakudzinga muchechi. Asi hama yangu rega ndikuudze, ita semukomana, kwete sevabereka. Nekuti vabereki vakatsvaka kufadza vaJudha, asi mukomana vanoti vamudanazve kechipiri. Pavanomudana kechipiri, iye anoti achitaura navo vamubvunza zvikanzi, iwe shamwariwe, rumbidza Mwari, isi tinoziva kuti munhu iyeyu wauri kuti akusvinudza uyu tinoziva kuti mutadzi. Zvikanzi naiye, kana imimi muchiziva kuti mutadzi, ini handizvizivi. Chandinoziva ndechekuti ndaiva bofu, asi iko zvino ndovona. Mwari ngaavongwe. Iye haana kutsvaga kufadza vaJudha, asi wakavazivisa zvokwadi. Unoziva kana uchinge waponeswa naKristu, so hautsvagi zvakawanda, unotsvaka kuudza vanhu zvokwadi inovaponesa. Mukomana akamira pachokwadi chake, yes, akapindura zvikanzi, ini chandinoziva ndechekuti ndaiva bofu, asi iko zvino ndava kuona. Saka bofu rakaziva kufadza Mwari pakufadza vaJudha. Kongenyiwe uchitaura nguva dzose uchitsvaka kufadza vaJudha. Wadi wafadza Mwari navanhu vanotya Mwari. Tsvaka kufadza Mwari nguva dziri dzose, kwete kutsvaka kufadza vaJudha. Komana akava nemufaro mukuru nekuti wakanga akuona, asi vaJudha nekuda kwokuti vaida kufadzwa nekutsvaga zvavaitsvaga, havana kufarira kupona kwemukomana. Komana anoti achiramba achibvunzwa anopindura zvinondifadza zvikanzi, marume imimi, kana muchida kuvawo vadzidzi vake, ngoitai zvinoita kuti muve vadzidzi vake. Zvikanzi vakamuseka vachiti, iwe ndiwe mudzidzi wake. Mwari ngaavongwe. Vaimusekera zvokwadi. Vaseki vakawanda vachakuseka panyika. Zvaingadi ungasekwa uri muna Jesu pane kutsvaka kufadza vaJudha. Vazhinji vakarasa Mwari nekutsvaka kufadza vaJudha. Vazhinji vakarasa simba raMwari nekutsvaka kufadza vaJudha. Vazhinji vakasiya kutenda kwazvokwadi nekutsvaka kufadza vaJudha. Vazhinji vakasiya kuita zvakarurama nekutsvaka kufadza vaJudha. Kune vamwe vakati vagara vasina kuroorwa nekuda kutsvaka kufadza vaJudha, vakangonziwa wadi kungotsvagawo munhu anokumitisa, akatomitiswa nekutsvaka kufadza vaJudha. Ko, wadi wamira pamberi paMwari? Nai mukoma, pane zvose zvamuri kuita, madi kutsvaka kufadza Mwari pakufadza vaJudha. Dai Mwari aingakuitirai zvakanaka, aingakukomborerai. Varipo here vanotsvaka kufadza Mwari kwete kufadza vaJudha? Kana varipo vanotsvaka kufadza Mwari, ko zvino pachange chinamata, simudzai maoko enyu tipinde panguva yekunamata, Mwari agotibatsira agotikomborera nekusingaperi. Regai tipinde mukati memunamato. Kuna Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinomutendai nekuda kwokuti muri Mwari uye munotidzikinura kubva kune vakaipa. Mwari wedu, tipei simba rekufadza imi Mwari pakufadza vaJudha. Titenderei kuita zvakarurama, tirege kufadza nyika ino, nekuti munotiti musaenzaniswa nenyika ino, nekuti nyika ino inotsvaka kufadza vanhu, asi isu totsvaka kufadza imi Mwari nekuti muri Mwari wazvokwadi. Tipei simba iri nekuti makatendeka uye hamutinyadzise. Nezita raJesu tonamata, amen. Rukariro oro rwangu rosembire na Kristu handina wiri nemuno asimozita ra Jesu dinomira
kuna Yesu ndiye domo leyo yangu shimwe ndichanyura zangu kuti awi kwange matiti zake nokarira upepo uhuru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Yesu ndiye domo leyo yangu shimwe ndichanyura zangu sifungo sikwinile kulabo abatebile nangamina ngitangele ujesu ngizamtebile ujesu Kristu itwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kukhala itilongo kuyena ngikhuphukele ngigqokise ngobungcwele esigodlweni yovela ujesu Kristu itwala kokunye kuzodlula